chiro wakaromba sekuru tacho vanona kubata kupisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinanganiko munanda sonokofunza ndepapi hatimboshaiko hanzi chinza munze zvinoitika namurira hapi manje ndanyamara hanzi ndambotora nguva ndichichema ndofunga mazviona asi pane zvine zvindapedza kuchema manje ndakuna kumenya fiti ndauda kunyatsolakasha varoi ndokana ndabwerera padziko hai ndo nhau yandakatumwa chete ungafara muri kunza here mashoka uyu manje adakwadama apa magi uyu agere akapfugama apa uyu ana nyama yandamazera kudya chinchino ane nyama yaakabva mukunodya manje manje unoyo asi ndikati achizangani yake asi ndisati ndataura nhau yake magi pana muntu akutamanga musikana pane musikana ari kumhanya ari kubuda pagirazi apa ramba ndikaona muntu matenda akugwa kuchakati pfari kuchakati pfiyo chofu yake asi ndikangana muntu achoka kubocha ati mutare ati ndikangana mataka kunepo anjarina hanzi ndichitarisa ndiri kuona munhu aita urwere huri kumunetsa urwere ndichitarisa huri kuita kunge urwere hwekudonha here urwere hwepfari here urwere munhu uyu achibva kubocha asi munhu zita rake achinzi Angelini ariboni pane anonzi Angelini here apo ariboni ari kupi ngauye kutoni ekubocha kumarange ya ngauye toni paribe aako here apo kana paribe kati tiite kuna vangu hanzi kana pasina ngambomira tibate nyaya dzivangu kutendiwa kuti boi musikana hanzi wakati hako muzukuru apana nani hanzi auya nani musikana bwana nipachireja hanzi ikirani pamomo umararini hanzi mbomirai pawawa upere uchiri komuhobho akawandisa sekundo apa wawa saka hanzi aiwa uchiri kohobo akanganwa zvavainga panapa wachopa wabva kumuzukuru magunje netara abwaji wakati hako abwini kuyamba kubwera ndo wadombwera kutanga kuuya here kana kuti wakambouya okay utatandiziwa karibu kutandizi wakabatsirwa kana kuti hausati wabatsirwa una hama yadabwera nayo hanzi une hama yakauya nayo chabwini enda hama ngoribona hama yako iri kupi wakauya nayo o muri pamwe chete neora chabwini saka chimboenda apa kani zambana bada chabwini digira iyo ndo iwe apa pana ya magi aenda kwa magi hanzi magi ari kupi magi akireta hanzi chine munyaya ndakumarisa pachena panyaya yamagi handisa zvinopera hanzi nyaya yamagi ndoda kuti ndipedzera apa ndauda kuenda kuseri asi nyaya yamagi ndaitakira panapa da kuti ndipedze ndikuda vamwanu vasiriwo kwa magi 2 ndoda vamwanhu 2 vasina ukama namagi vabva kwakasiyana vabva kunzvimbo dzakasiyana sumuka yako muuye zomira apo uya mwoyo ndo uya shiri bwana ndifrane mana ndasomanje magi bwana yo zvitumba zve zvumba zvinhu zviri kuti right shiri vesa mashoko maoko avesa tiri vesa ina makamera koko iyo ndataka zvitumba zvako ni avakomana muina zvipana apa ndimuna ndira kuchenja bisati borama pisa heti noni newe muziki bisati akireta pisa heti kanyamuna zvitumba zvakapana nazvo abeka atakure zvitumba zvake gawina handiti munhu akangwarisa anondivhara kumeso nyamuna bana nazo girazi rangu iwe adani zati akanga zambuya nyamuna kune zuru yeke wakumbirwa yani sekushini wakumbirwa
Essa mishira tango essa mshunga. Oh, tunapata. Hiyo tisha ndio sasa Zambia. Kwa sababu za Zambia. Shibanzi sana makumbirwa wewe. Makumbirwa wewe. Indicator, Tutsi. Indicator. Itaiso. Nakabate. Itaiso. Mahasad. Moja shika pa robot nai. Unaweza nini? Ino mahasad. Baita road bro. Moja ndio nini? Ndio mahasad. Hey!
ileso. Amaza ndesipa. Yempu kama. Mag. Sineo como isso? Gativurei atoka pili. Gatiswedere kumashule shumana. Akafa sinende. Akaona nani? Loka mura yandi. Iyo ukumanikidzera uri kuchizira. Iyo ndokuona sipakere. Icho. Imi koma mura ire iyo banchi. Kutai. Ini ndibwino. Ndikayangana uchoka mu Mozambique paboni radio boni. Shumana pafike memo. Gatiswedere kumashule shumana. Gatiswedere kumashule shumana. Gatiswedere kumashule shumana pafike memo. Embara chema chema. Ramuka. Uyu mwana wako. Ndaina boga. Hawa ni titia barua. Sasa bashi. Bandu vanozoma bashi usangimaine zvinhu bana. Ndisarimo bashi. Atumwa ndesi mutumba tumara bana kusanga makana zvonya. Sasa. Ndauri bora uri bidhazo ndesi. Pata mungu mnajani, pata mkatika. Yangana pasi, yangana peseni. Pata fuwa bwino pata mazamu. Bata zvakanaka Kupata mazamu tena. Hanzi tangu kupata mazamu. Kaya kulala. Hanzi tangu kupata mazamu esikana. Muna dzidu. Amune chini here. Para muda afuna pata raro. Muna wachitatu mtumbi mitatu anzi mitatu funa bwera funa mitatu na mwili kana kata mitatu anzi kana bwera ukafanya na chipata anzi aningabane chini katande chipata ndogo pata aningachibana katande chipata Gativurei mepo. Gatiswedere kumashule shumana. sema zamu esikana ndogo bwera nacho masala mosi mtumbi mitatu Sasa wana arikuda mwali pe. Apata nafasi ya. Robert usipata. Rega babate vakuita chapupu iwava. Rega babate va. Kwani manyama yo kupata manyama. azomu biki chisi chibata moko maseko Pata muna changu. bata utsvaga kuti mune chima kumaoko aitsvaga mune chima Pata. amabata mune chima Pana chakupeza. pane chauri kubatawo chauri kuona chauri kunzwa Idapa. chimaoro Idapa. Yes, that's all. Iwe ndari wankane kuti iyo ndoda pa sine. anzi Asine. Ndoda mparini. andiwe wakauraya azvineka Izvi zvinhu zvawani. anzi ndezvani zvinizvi ndo mune mbati mapureti atakapiwa yazvinei zvimwe ndezvavo mbachadzana zvimwe ndezvavo Right. So, ndifuna kuyangiza vanhu vese vashinzwa. Imi bwera pano paka mudaita pano mudabwera tani. hanzi chandoda kuti nditaure vanhu vese vakateerera saka ndoda kuti mutaure mega kuti muchiuya panapa makauya sei kuti muye kuzobhuka kuti mubatsirwe nasekuru kuya kwamakaita iwo makauya sei isisi kuya kwatakaita Eh. takauya nemukomana akatitungamirira kuti achiuya pano aandisina pazvideyo muchibva kupi ichibva kwamutare inini kugara ndogara kuchimoyo Asi wewe uchafuna kuuza. Ukataura ngana yako bure bure nokutsudzura fokoro.
Achandoda kukubatsira nacho muzukuru ndechekuti ukakurukura nhau yako zvakanaka ndikukubatsira free. Tikuziva mamuna wako udambaira mhasa kuti mamuna wakafuna kupombora mashi padipadi. Murume wako tikuzvidzira kuti wakamuurayira kuda bonde sereke yake kuda bonde. Menya pangano maono. Uda urwa padhuze apo kuti yoka ndakaramba. Yoka ndachembera. Ndifanana zvakukofiwa. Wakati handidi zvokunetesa nyama dzangu. Kungafara. Unza mashoka. Koya azvine mudambaira chani. Uyu nyoro unoyu wakauraya. Hayi handina ndikubaya ndega handine vamwe kuno. Hai mambonino chitana naye kadiki panotamba diki kuti panosara katosika. Nyanga yadabaisa azvinei. Angada kuenda nayo nyanga adabva nayo kuda kuwa zvitumba nyanga yakada kudzoka nayo kuchinoyi. Izvezvi uno nyanga yakaurayisa uyu akabva mukufa manje uyu. Anga kutotiza naye futi kudzokera naye kuchinoyi. Ndo nyanga doti apa atiratidze nyanga yacho kuti iri papa. Ndo nyanga yatoda kuti atiratidze pazvitumba ipapa kuti iri papa. Dadi uzunda zvino zvwani utaridze nyanga yako andika kuti ndo nyanga ndakawesa azvinei. So dana kwenda nayo. Tokupata kusunungura mahara andika. Kana zvizvo hazvinoendesa pazvine zvangu ndoisa pazvine. Aiwa izunza chati dasura zvona. Hauna nyanga sasa. Nyanga kuti hembe dzazvini. Uita kuti utasota kufambisa agora sanyanga mbeka. Vura mese. Wadu nyanga yako sasa utenda tendereza. Uroi wa mwinaho. Mama kujeneka mwana wenyu. Mama inde mwana uyu. Mamita chinde mwana wenyu. Mama chinde asinei. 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 Mama
Iwe, uina msikana ndoto ya Sara. Ndio mwana mwaka faka. Ndio kule ya kutu. Samtega nyanga ko. Simutsa nyanga yako mde. Right. Iwe. Maggie. Maggie. Nyanga ndiani? Nyanga ndeyangu ndatiwa kuno. Kup. Kune munhu wandakabagara naye kuno kumodza. Mozambique. Azise ndiyamba kauraya azvinei. Saka wanzopiwa kuti unoita sei kuti uzoraya uyu musikana Sara. Aiwa ndanichenda naye kumba kwangu. Waenda naye kupi? Kumba kwangu. Kunoita naye nyanga. Wagara nayo. Ozita plan pambera. Tasu. Why? Tasu. Why? Chibabachi. What Karachi? Ah? What Karachi? What Karachi? I'm going to Jim. Jim. Ndimi munotava kuti Tasu anogadzira vanhu. Avandokana kwagadzirire machembera kadai. Wakana misodzi kuchema misodzi yesana yesana. Makabva kupi? Ama betu azukuru. Makabona nani? Sumuka mbotara yonye yako, sumuka kutopota to. Sumuka mbotara zvoda kutaura to. Ini ndaambuka. Inini ndakagumbuka zvimwe zvisingaite kundiurayira ana 4. Basi izvozvizvi kufa kwakaita musikana wechirwere changa chane musikana uyu chichi ini ndakutochinzwa saka kutotaura kuti nyangatoshanda anyanga inobaka itosakurudza kukaita ndikutosandurika kana mumba musiku ndoita zvekutanga ndatosa muoko ete mwana wade iyo etokanzokana seti heti ndakamboiona ndichifunga ndeya yemuzukuru wangu wandandauya naye yena ese mwana wakena waenda naye kupi taura chokwadi ndikusunungura yeti urarese uramanesa papajangana heti kai ndine muzukuru wangu wabvunze ndine muzukuru wangu wandakauya naye kubva kumba wakambomona akapfeka ite kadai anga akapfeka ite yakadai ndaro wakambomona akapfeka kadai muzukuru wangu yakanzi wangu akasiya komavu emotikari pamakatsika mota vanhu wabona magarasi ora chifanze chakomboti wesamboti stora nyako isamuhembi mboti isanyaka kumboti isamboti zvanomboita isamboti sande papo isamboti asi unomboisa mboti pfekara mukati sasa aiwa sabati vanhu aiwa obudza foni woonesa musina foni network inozokanganisa masaisai isamboti zvanomboita isamboti ka unisakadzi aikubai omwana wakashinga pfekara nyatovharika zvaunoita zvazvo zvaunoita pape pfekara ipinde mukati zvaunoita zvazvo mazvoona ndaiona ira tenderera unoona atangana mazamuna so nyanga hatsi kubvisa izvo zvisanika itanga mazoya kuseri kutozokugadzirayo chimbogara nenyanga yako zvaunoita mubhodhi zvanika aiwa ngagara nayo
Usabona visa mumka visa kufu. Traz no mzore mkani. Yo ino bhavu nazo. Pamsoro sekuti talent akutaura ndatomboresa kadero. Akutaura? Akutaura. Afunga izo. Afunga izo. Akuti dribble. Haya pedzi nyaya. Ani mata anozotaura. Haya taure. Atiyasutaura naye. Oh. Vaje vanhu vanenge kwadika manya. Taura anotaura zvipropo asada kuti ndandanda. Dora mwana. Sunga izvo zvatete. Hey, nambala zvenye. Si. Nambala zvenye. Iyo. Nambala zvenye. Ina mozibara. Nyanga ndani. Kodi moka nyanga ini mboro uresa vanhu. Ayo bandida. Ngachigare basi. Watotenga mabei yetu mafuta kwa. Ene ngoro basi na kupatire ene ngoro basi ndara tu. Ngara nyanga yake bo. Hizi dore kusero. Dore kawachenda kusero. Waskana elena kusero kwa wacheni sana. Mira. Taura naye pombo mbunza. Ndio mimi mkalaba leo tinitali nofili ndakufundana kangati. Anonza nyumba. Ndanda baba. Huyu munyumba kangaro. Okay. Anotukuzisa. Tete ndakavunda kangani nini kuti kana tete musingaziwe mara nokurai. Kana musinga muri nacho ka. Tete takurai pachena makati ndikuti. Ndakaramba. Wairambira chi? Kuda kuti tife. Wairambira chi? Ndakaramba. Ndokuti vana adiki. Koko ini sezo nakuramba kwandini. Kwaba nati mukati ni marata. Nasi marata ya kuta zeti ni marata. Ni ani? Mazamuta makajoberere itai. Mufundida ere baba. Ndaka kuti sungunuka ikikunika bana. Akujawani tete. Takore tena kusere. Garana kusere nyanga. Garana nyanga yake nasi. Bora masi. Hey, imi tako enena ngamsiano anifanyanga animeta. Enena yako